Kwedu muChiBuja tauya nhau dzomanhoko dzanyasi zuva re12 mwedzi uno waKukadzi. Tiri kutandira tiri kwedu kwa Mutoko. Kuna masoko ari kureketeka kuti zvimwe zvikoro zviribe varairidzi. Zvokutoti izvezvi wapwere wari kundoenda kodoka hawo wachikwiruka paribe ari kufundira kana chinhu chibodzi. Izvi zvinoita kuhwadza. Wari kureketa wakoti pachikoro pamadimutsa pano muticha mubodzi kwakawazva kwai kuno vatatu. Apa hunzi kwai hurumende yagoreketa kuti paribe mari yokuti itsvake vamwe varairidzi. Mabuya angu pakaita kunyangariwa. Tikundoshuvira kuti manyepo iwaya tikai tigoramba hedu takaringana. Dare guruguru munyika raramba kutetekera nyaya yoma-MP obatoro CCC anga akabisiwa no dare guru munyika aye kuti wapinde musarudzo. Kwai wakatadza kuendesa mari inoita zviuru 5 zvemari yekuAmerica yokuti wagona kubhadhara magweta. Kuno nyaya yacho bva yanzi aiwaba tinoda pakuitetekera kana waribe kuendesa mari yacho. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Apawo rimwe saiti racho ipapa kwai iwo anawo Stalos naChibaya uhwendo huno wariko kwedu no kuMash East wari kureketayo kuti aiwa wanhu wese wanhadzirira kupinda kuchitima choblue. Rekai tione kuti zvinenge zvitekaira sei. Tinoramba takandokuringirai tichikunyepai. Zvozuva ranyasi Nelson Chamisa agoenda kumuzinda wonyika yoNamibia. Akaenda koreketa ikweyo nawo achiwapurura nonyaya yonyahwa yakaitika yaiye mutungamiri wenyika Hage. Tikuramba chindoti mweya waHage ngauzorore murugare. Wamunangarwa kureketa kuno kwai nozuro wanga wasvika pakunyadzisiwa idi tarakita yawaigoti itsva inyowani yavari kupa kumushagashe kwai yakaramba kumuka imi kutozodanana kuuya nomasipana kuti ichimuke. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa. Apo wari kuti tarakita dzakabva kuBelarus wari kudzipa kuti dzibudirire wanhu. Idi pakaita kunyangariwa chaiko. Charamba tichiona kuti zvinenge zvipera sei. Nyasi uno wamunangarwa wanga wari kuparura bhuku kamu ravari kuti iwo riri kuratidza pachena idi chiono chawo chokuti wachinje matongairiro anoita zvinhu munyika. Wachikurudzira nyaya dzochikoro kwai education 5.0 curriculum. Pakaita kunyangariwa. Idi zvakaita kuoma. Ukafunga kwakabva mabhuku omunyika medu ana kusasana kunoparira ana nervous conditions zvinoenda zvakadando wosvikira izvezvi taakupuwa mabhuku akaita seiwayaya. Idi pakaita kuoma chaiko. Rekai tione peno wari kufungawo kuita zvakuita Gaddafi naana Mao Zedong naana Hitler zviya. Tichagoramba takaringa hedu kuti inenge ichiperera kupi. Mubuya wamunangarwa Kembo 2 cups muhadi kwai izvezvi atoriko kuMalawi asvika nyasi kuMalawiko kwai ari kuenda kuita urendo hwemazuva 3. Zviribe ari kuzwisisa kuti chii chaizvo chauri kuronga wadharawa. Rekai tione chiwenga ari kuRussia uyu ari kuMalawi. Heno kuti munangarwayo achaita sei asi ukaona zvakadarika bvoziva kuti pakaita kunyangariwa. Wari kuita kutsvaka kuti woita sei. Rekai tigoramba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Tinokunyepai zvinenge zviripo. Amai vanozikana nokuti Chaplain Piri wapuwawo kamumotikana wikinere. Mati kufara ikoko. Wagotoburika wari kuti aiwa zvakanaka makaita basa amai munangarwa zvaburika pachena kuti mariyo iri kubva kunani motika dzombani ari kuwapa. Idi rekai vanhu vazorekete hawo kutoti pari kuwachiwa mari pamotikadzo nokuti wabva wapuwapo kare zviuru 10 zvomari yekuAmerica musvo ipapo. Unobva waita kuona kuti ukaona zvakaita kudandika chibva waziva kuti paita kunyangariwa. Kana maimbowafarira muchiti wamwe wanhu wariwa svinhu aibva maziva kuti pamusoro pokufurira wakadzi kudzinga wana amwe nezviri professional
wakuitawo izvozvo kupuwa motika naiyo haana wikineri. Manyongori, rekai tirambe takaringa hedu kwazvinoperera. Unoira tsvimbo nodohwe. Hurumende yedu iri kuramba yakatoita kutsika madziro chaiko kuratidza kuti iri kuda bazvo kambani yaElon Musk kuti iuye munyika. Starlink izvezvi kureketa kuno kwai kuno kambani yowaChina inonzi Sun He Mining kuguruwe yakuendesiwa kumataurodzi mhosva nehurumende yekuti kwai yakabatiwa ichisenzesa dandemutandiro Starlink. Ukaona zvakadari bvoza kuti paita munyangariwo. Wakati wabhadharisa madhora $500 chaiwo kudare rokubhindura kuti wabatiwa wachisenzesa iyo Starlink munyika. Manyongori, chiziwai kutoti kana zvadandi pachiribe chiri kusara. Rekai tione kuti mudzimbamo wachapinda chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Idi kana utosenzesa Starlink iyo ibva watoita kuwika chaiko, kuiwika kureka kuisenzesa ichiita unge ichida kuti ionekwe nemunhu wese nekutoti unoiri kana waakusungiwa pai. Charamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Wozesa kuburikidza nokambani yawo yozotDC wagoreketayo kuti waakuda kuuya kodzimira vanhu varibe magetsi okujusa wanofanira kunge wachibhadhara asi wasiri kubhadhara magetsi yawo waada kuti wachiende kowadzimira. Tinotoziva hedu kuti kureketa kudare nokuti vanhu vacho ndio wakuru weZANU-PF nowakuru wehurumende wasiri kubhadhara magetsi. Isu ana tombotiya aiwa takatoisiwa mamita ekuti tijuse mazuva ese. Payaperera ukapedzawo ndizvozvo yapfa yakarodha. Kuno ivava wakuru wavo wasingade kubhadhara wawa ndio vanoramba vachindoisiwa mutsamba mupepanhau kuti kwai tichagouya tichivadzimira. Kadzimei kachinyararire muone kuti zvinoita sei. Idi vanoita kuita kutamba nesu vanhu vavo. Britain, hurumende yavo izvezvi yaburitsa mari inoita mapondo kwaBritain ko £11 mamiliyoni, 17 million pounds pachirungu. Wari kureketayo kutoti aiwa toda kuti ibatsire kubvisa zvimbambaira zvirimo munyika yeZimbabwe, kuAngola, kuEthiopia, kuLaos, kuSouth Sudan, kuMyanmar, kuSomalia nokuCambodia. Tikuti makorokoto muri kuita tusvinu ndo kuita usahwira chaiko. Idi nzvimbo dzinenge dzabisiwa zvimbambaira. Kana wapwere wanosununguka kutekaira wachikwiruka kana zvipfuwo aiwa munoziva kuti palibe kana ng'ombe ichanzi yaputikirwa nobhambo zvibva zvaita sei. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Idi ndo kuita usahwira huri kuita hwaChina wanondotipa zvombo zvohondo zvokuti wakuru wehurumende waende kunyira vanhu zvakanyanya. Aiwaba tiri kuramba tichiti zvisvinu zviri kuitiwa noBritain zvii dai yatoenderera mberi. Ipapa nozuro kwabuditsiwa kuti korera yange yagwarasha vanhu vanoita 40 mweya yayo ngaizorore murugare. Asi tiri kufara hurumende iri kureketa kuti kwai vanhu vanotopfuura mamiliyoni 2 wakapuwa kamushonga kokudzivirira korera. Tikuti zvakanaka izvi zvisvinu dai zvaenderera mberi. Zimuseki yagobuditsa ipapa kutoti bvunzo dzogiredhi yochinomwe dzakubhadharisiwa madhora 10 pachidzidzo chibodzi. Apawo kwai vanhu wakazvimira ega newasingafunde kuzvikoro zvohurumende wakubhadhara madhora 22. Apawo wagoti taona kuti zviri kuremera vanhu. Kuno giredhi 6 yakubvumirwawo kuti inyorese wachibhadhara mbichana kusvikira wasvikire giredhi 7 yacho. Aiwa tikuti zvisvinu rekai tione kuti zvinodini ipapa. Ticharamba hedu takandoringa pazvinenge zvichienda. Nyasi uno magweta anoita kodzero dzevanhu woZimbabwe Lawyers for Human Rights waita zvekudadisa chaizvo. Waita usezao hwavo kudare rodzimhosva kumasvingo wakabatsira kutoti vanhu 56 watakaniwe mhosva yangu wachinenedze vanhu hurumende kunzi kwai wakagara munzvimbo dziri nzvimbo dzohurumende. Tikuramba tichizvitenda izvi asi chikutorwadziwa kamu kutoti izvezvi zviri kunyanya kuhwadza kutoti vanhu dzimba dzakatoputsiwa. Wakuru ZANU wawa idi denga wanoroona baidi nokuti muitiro wakadaro wotima iwoyo wokupazira vanhu dzimba. Izvezvi dare robva rati aiwa pachiribe kana nyaya apa imba yapaziwa kare
uchaita sei, utandira pai, idi zvakaita kuoma chaizvo, zvinoita kurwadza. Rekai tichiringa kadzo mutambo ipapa kamabhiriyati kwai agoenda kuyadhako kuti atambire zviuru 5 zvomari yokuAmerika, zviuru 5 basi, 5 mwedzi wese. Idi rekai tirambe takanyarara tichiringa hedu kwazvinenge zvichienda. Iyo Kasolaga Premier Soccer League yabenuka pokare kwaino Delta, tiri kuvapa pokare mamiliyoni 3 ano zviuru 300 ano mapfumbamwe, 3.39 million US dollars pachirungu. Tikuramba chitenda idi vanotamba mutambo yorugby, cricket nowamwe vari kundohwewa rute kuti wakomana dai zvaitikawo kwedu izvi, asi paribe chiri kuitika. Tikaiti chiringa dziri kuitika pasi rese. Kuno mumwe mutongi mudare guruguru munyika yaSouth Africa, Yakubu kwai abatiwa achinzi aida kugobhadharisa kugopa mari yochimanja mbudu, mari yopfumba muromo. Kuno mumwe waaisenza naye akamudzinga zviri pamutemo. Warume ukaona zvadari pamutongi bvozwa kuti paita kunyangariwa. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei. Ipapo vari kutoreketa kuti ngabisiwewo zvakaitiwa iye John Slope zviya. Rekai tione kuti vanozvikona chere. Gurukota rinoringana zvomari munyika South Africa ino kugodhonwana kwai agoreketa kuti aiwa tiri kube kubvumirana nezvakareketiwana paNyazalusufi zvokuti waakudzima iyo michina yemaito. Hede mabuja hwendo huno hwatatanda izvezvi kurwisana wakuru weANC. Rekai tione kuti zvinopera sei, kuti wachahwina heno ticharamba hedu takandoringa kwazvinenge zvichienda. Wanotamba bhora kuGhana vari wechidzimai wachitambira nyika yoGhana wagoreketayo kuti kwai Ghana yo iri kufanira kuvabhadhara zviuru 1,500 pamunhu mbodzi 7,500 US dollars pachirungu. Iwo weGhana Football Association wagoreketa kuti aiwa tiri kutovaisira maridzo mangwana chaiwo. Rekai tirambe takaringa kuti ndizvo chere. KuBurkina Faso kwaizvezvi kwaburika masoko okutoti wagonyorana pasi ino iyo warwi wokuRussia waye mamercenaries pachirungu. Warume ukaona zvadari bvoziva kuti nyika yaenda kumandondo pachiribe kubenuka paye, nekutoti iwawa vanokona kana kutovabisira hurumende yavo yemasoja iyoyo wotoitakanura kutoti taakutotonga muno pokare. Rekai tione zvinoitika ipapa, asi paribe chisvinu chiri kuratidzika ipapa. Tikuramba hedu takaringa tichizokunyepai zvinenge zvichiitika. Kenya kwai yagoreketa kuti kuno nyika 9 ipapa dzavakuda kuti wabisire mari dzokubhadhara dzomadhora 30 dziya dziri kubhadharwa nevamwe vese. Kwai nyika dziri kusanganisira South Africa, Mozambique DRC Congo Brazzaville. Tikuramba tichitenda ipapa tichindoimbawo kutoti yedu ichaitawo penho zviri nani. Heno ticharamba takaringa tinenge tichikunyepai. Tikakwira kuenda iko kuEurope, Dani Alves kwai ipapa agonzi ari kupuwa makore 4 nomwedzi 6 yogara mujere nonyaya yekusaita tusvinu pane mumwe wechidzimai. Idi uko kwavanoribe kana kuringa kuti ndiwe ani usu hwako wanohuda pakuuringa kana vari kuita kuutonga kwawo. Idi rekai tione kuti zvinopera sei, asi kwai agonzi ati aiwa tiri kuenda mberi, tiri kukwidza matare makuru nonhau yacho kusvikira taipedza. Rekai tione kuti inoperera papi, asi takadaro mabuja kwanyasi tokumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.